Eh, ndine album randinoda kukuisirai pano pamhepo, Hadi Majoka. Album rinonzi Zvandishamisa. Ah, omana, ndakashamisika, unoziva, nezvinhu zvakaitika rimwe day. Mbira in the world, wonaka mbira music yadzikisirwa pasi, vanhu vakufunga kuti mbira ndedzemashavi, but wona inini ndoda kuti ndikuda vakuru vese vevaimbi vanouya pano, tosvika togara matare, wesa varipo, sekuru varipo, mheta, togara matare, tombotarisa chivanhu, because chivanhu chakurasika. Vakomana, toita sei? Chivanhu chedu chapera, varume, hatisi kuda izvozvo. Saka new album iripo, Kamutondore, Kamutondore ndiwe, Kamutondore ndiwe here, Kamutondore. Handisi kuridza mbira nhasi, ndiri kungoimba chete. Saka moziva kuti no, gadzirirai Hadi Majoka. Email address yangu hardlife majoka65@gmail.com. Unondibata ipapo, mukauya ipapo munowana masongs ese, mavideos, whatever tikuita out there, tiri kurekoda sharp. Thank you.